Right, mumastreets esocial media emanoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Ndinayo nyaya ndoda kuti ndisvitse kwamuri nekukasika kuitira kuti muzive zvinhu zvinenge zvichiitika, musanyanyosarira vazukuru vasekuru Saint. Asi chekutanga, kana uri munyowani pano paSaint TV, uchangotanga kutibata nhasi, aiwa, tinokugamuchira, tinokugamuchira nemaoko maviri. Tobva takukurudzira zvakare kuti usubscribe, woturn on your notification bell kuitira kuti every time patinowinza nyaya dzichipisa, you will be notified. Aiwa, ndinokutendai, ndinokutendai varungu vangu nesupport yamunotipa pano paSaint TV. Ndimunoita kuti zviite, anditi? Ehe, vazukuru vasekuru Saint, ndine nyaya yandauya nayo. Sekuziva kwenyu kuti Mary Mubaiwa, uyo akanga ari mbori mudzimai waGeneral, anditi, waGeneral Constantine Guvheya Chiwenga. Ehe, ndagona. Mary Mubaiwa vakarambana, anditi? Ehe, uyezve akanga ari mbori mudzimai waShingi. Haasi kunzwa zvakanaka, vazukuru. Ehe, haasi kunzwa zvakanaka. Tichitenda kune vese vari kumurangarirawo muminamato, vari kumira naye, handiti? Ehe, so Shingi akaonekwawo zvakare, takatoita vhidhiyo rachona. Akaenda akanoonani, akanoona Mary, amai vemwana wake anonzi iye Destiny. Vakaita mwana mumwe chete anonzi Destiny, handiti? Ehe, so baba namai Destiny, sekuziva kwenyu kuti vari kutrenda pari zvino, handiti? Vari kutrenda nokuda kwechitiko ichocho. More than 10 years Shingi asina kusangana naMary, akatonomuona achirwara. So Shingi akazotaura zvakare mushure mekunge abva kunoona Mary, handiti? Ehe, akazotaura mashoko ari panapa. Ndoda kuti munge muri munoziva kuti akazoti kudii. Shingi Kaondera, kana kuti Ras Shingi, akabva taura mashoko anoti, "I don't believe in those divorce stories. As far as I'm concerned, our marriage was never terminated, and as a Rasta or an aspiring Rasta, I believe if you take an oath in court and swear to love someone, you should love them till death do you part. Love is not only sexual. I still love Mary with all my heart. If she needs any of my body parts, I'm willing to give. What I mean is love is more than sex and even living together. I have been loving her ever since we separated. I never stopped loving her." Izvi zvakataurwa naShingi zviri muZim Morning Post, handiti? Ehe, mashoko andati ndiuyozongokuzivisai vazukuru zvakataurwa naShingi. Munoti kudii nemurume anenge Shingi? Munoti kudii nemashoko ataurwa naShingi? From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndichiti chi much much love.